hatisi kuwandira mastreets esocial media, tikunyanyowandira mumastreets machona. Handiti tiri kuwandira mastreets achona. Aiwa vazukuru, ndinokutendai. Vhidhiyo rinoenda riitira kuti ndinge ndinotenda umwe munhu kuti thank you very much for your unwavering support. Thank you so much nezvamuri kuita, malikes enyu nemalove nekumacomments enyu. Chokwadi ndo zviri kuita kuti tirambe tichipfuurira mberi. Ndichida kutenda vasaura vedu veChawa Health Care avo vari kubata nesu basa rinoshamisa. Vakati aiwa imimi chiitai, isusu tichikusuppliai nezvinhu zvingadiwa kuti tinge tiri tinobatsirana nemhuri yeZimbabwe. Ndichida kungovatenda. Ndichida kukurudzira zvakare kuti kana varipo vamwe vanonshuva kuti vange vari vanobatsirana nesu kuita chinhu ichi, aiwa makasununguka kuti nyorera panhamba dziri pascreen tobatsirana. Kana mukada kuti tinge tiri tinozivisa vanhu kuti ndimi avanani, hapana chakaipa. Zvinhu zvakanakira kudii kukurudzira umwe munhu zvakare kuti ange ari anoita chinhu chakanaka. Hanzi kana waita chinhu chakanaka ungafarewo here? Vamwewo ndo vakanibvunza sekuru pamune muchipapaipai pamunopa vanhu votanga kuchema nemufaro munonzwawo sei? Vazukuru ndiri munhu wane pamwe ndosafuri chindona nchipfeka mashedzi mazuva ano because handidi kuti vazukuru vangu muzondoonawo ndakusvima musodzi. Asi ndinenge ndichitorwadzawo munoziva kuti kana uri paground dzimwe dzenguva unenge uchitoona zveshuwa kutoti chii chiri kuitika kuupenyu hwevanhu. Thanks very much kune vese vanenge vachida kutisapota, vachatisapota, nevanosharewo mavhidhios edu nekulika our Facebook page nekusubscribe kuYouTube channel yedu. Vazukuru, inzwai, pane vamwe vaibvunza kuti sekuru birthday renyu ririko rini? Riri pa next month papane. Kune vanoda kublessa sekuru, aiwa makasununguka. But chinhu chandiri kunyanyoda vazukuru nechichi chiri apa. Hani muri kuona mazuva ano hatisi kuita malive stream, ndicho chichinhu chiri kukonzeresa chatisina pari zvino. Zoti tikangochiwana izvezvi ndotokudza kuti hachamire malive stream nekuita mavhidhios etichiuploada. Network yedu yakanaka. Aiwa, thanks very much vazukuru. May the good Lord bless you. Kwese kwamuri wese anotambanudza maoko ake pachannel yeSaint TV. Aiwa, ropafadzwa naMwari, Mwari wamasimba ose akuitire zvakanaka. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, pari zvino ndichiti much love.